calculator, Gigi, meditator, Munum Guru, G, Munum Guru, Charupi, Iwe, Fashanili, Mukama Stizzy. Ndauya ne RKO, andina kusika form 4. Ndakagumira grade 4, but ndakagraduate kuma hardiko. Ndauya ne RKO, andina kusika form 4. Ndakagumira grade 4, but ndakagraduate kuma hardiko. Vainde kutira vari 4, nhasi ndoda vari 44. Andina best before, ndovhura ndichivhara ngeto. Ndakabva kurutsu nafo, pageto ndakasvikonzipo. Steezy Riddim ndipo, ndivashowe ndezvechipo. Ndauya ne RKO, andina kusvika form 4. Ndakagumira grade 4, but ndakagraduate kuma hardiko. Ndauya ne RKO, andina kusvika form 4. Ndakagumira grade 4, but ndakagraduate kuma hardiko. Andina lose kana draw, se strike andinoka underscore. Ojiboni leader emipo, vandiona kula hivi show. Bunza kana kusiya so, ndavazora kunge beta so. Baba vanditarisa chiso, ndakumboita zvechipo. Ndauya ne RKO, andina kusvika form 4. Ndakagumira grade 4, but ndakagraduate kuma hardiko. Ndauya ne RKO, andina kusvika form 4. Ndakagumira grade 4, but ndakagraduate kuma hardiko. Vainde kutira vari 4, nhasi ndoda vari 44. Andina best before, ndovhura ndichivhara ngeto. Ndakabva kurutsu nafo, pageto ndakasvikonzipo. Steezy Riddim ndipo, ndivashowe ndezvechipo. Ndauya ne RKO, andina kusvika form 4. Ndakagumira grade 4, but ndakagraduate kuma hardiko.